Achane
The joy of our salvation. Chinu chikuru naka yatakasirwa na Kristu ndiye ari mukati medu. Jesu wakatipa ruponeso urwo rwatinofanirwa kufara narwo tichiziva kuti ini ndiriwogo, ndiri weimba yeumambo. I am a daughter, I am a child of an awesome God. Baba vangu, Mwari wangu, nyakusika denga nenyika hagoni neni. Nekuti wakandisika nomutoo unotyisa, unoshamisa. Ndichada kupedzisa ndichipendera nhau yedu yakabva neku na Naboti achiti handizotengesi nhaka yemadzibaba angu. Unova munamato wangu kuti chibvawo paungano ino mukumhanya tisingazii tisinganeti. Mwari vatibetsere tichengete chiya Mwari chavakatibatira, kutenda kusafa pakati pedu. Asi mumwe nemumwe amanye nange mutange iyi iri pamberi pedu. Efeso chapter number 1 verse number 13 and 14. Musoro weshoko unoti mikomborero iri muna Jesu Kristu musoro wekereke. Muna iyi nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari, iyo evhangeri yokuponeswa kwenyu, muna iye wamakatenda kwaari, mukaisirwa chisimbiso nomweya mutsvene wamakapikirwa, uri rubatso rwenhaka yedu, kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo, kuti kubwinya kwake kurumbidzwe. Chaverenga ndiri chirungu. In him you also have heard the word of truth, the glad tidings, the gospel of your salvation, and have believed and adhered to and relied on him, were stamped with the seal of the long-promised Holy Spirit. That Spirit is the guarantee of our inheritance. That's the first fruits, the pledge, the foretaste, the down payment on our heritage, in anticipation of the full redemption and our acquiring complete possession of it to the praise of His glory. Mwari wenyasha varopafadze kuverenga kweshoko ravo mumwoyo medu. Baba vedu ndakutendai panguva ino, uku ndiko kuverengwa kweshoko renyu pakati pedu. Tinonamata Mwari musvize shungu dzenyu kuvana venyu. Ndinogamuchira kuti Mwari munazvo zvamakatigadzirira tiitewo zvakanaka Mwari, kuti zviya Mwari zvamakatipa tigozviona. Muimbe kwedu noti musandidarika mweya mugondisvinudza, kuti zviya zvandakapiwa nemi ndigozviona muzita raJesu. Amen. Sanjera kutaura zvinovaka kana zvinobudisa zvimwe zvenhaka yedu. Tichataura zvinhu zvinokwana zvina nenyasha dzaMwari. Chekutanga chachada kutaura pamusoro pacho charehwa pano kuti the Holy Spirit is the guarantee of our inheritance. Mwari mweya mutsvene watakasvikirwa akauya pamusoro pedu, anogara matiri, anotitungamirira paupenyu, anotichengedza pazvivi, anotisvinudza meso edu,
anotidzidzisa kuda kwaMwari. Ndiye pano unorehwa kuti he is the guarantee of our inheritance. Paruponeso rwatakawanirwa nokuda kwaJesu Kristu, tikanzi vana vaMwari, patakaadoptwa, patakadzikinurwa, patakatengwa, patakakwanisirwa isu vakanga vari kure, tikakanganirwa zvivi zvedu, pane chisimbiso chakaiswa naMwari, iye chaanoti kuvadzidzi, musaenda kure dzamara mafukidzwa naye, ipapo muchapiwa simba mugova zvapupu zvangu. So the Holy Spirit is the guarantee of our salvation. Mweya Mutsvene wakaiswa kuti aite seal zvinhu zvaMwari zviri matiri. Mukuzviita izvi ndiye Mwari Mweya Mutsvene anogona kutitungamirira tichifamba tinaye, achitirwira nokutichengetedza, kuti nzvengesa even pane zvakaipa pangada nyama yedu kuti itengese nhaka, iye Mweya Mutsvene anenge achiti hazvigoni. Saka chekutanga ndiMwari Mweya Mutsvene chanda kutaura pamusoro paso. Saudza ari padivi newe kuti Mwari Mweya Mutsvene, yes, ndiye watakapiwa naMwari. In this dispensation, the person of the Holy Spirit, iye ari Mwari muutatu hwavo, ari pakati pedu, akapiwa kereke. But ndinofara kuti Mwari Mweya Mutsvene ava kana vabata upenyu hwemunhu, zvinhu hazvirambi zvakadaro, zvinhu hazvirambi zvakadaro. Pane ka certain life kaupenyu kanenge koraramiwa nemunhu achinzwa kubva kuna Mwari, achiita kuda kwaMwari. Izvi zvotiitira kunenge zvakanaka. Romans chapter number 8 verse number 15 yoti hatina kupiwa mweya wekutya asi wesimba. Hatina kupiwa mweya wechiko wekutya. So pana Mwari Mweya Mutsvene hapana kutya. Deno Nabot aiva munhu wekutya, ena akati mambotora heni chero for free, but akamira akati handingatengesi nhaka yemadzibaba angu, zvikareva rufu rwake. So hama dzangu Mwari dene vatibatsira pamasikati a Romans chapter number 8:15 yati hatina kupiwa mweya wekutya asi mweya wesimba. Mwari haadi makawadzi, Mwari haadi mhende. Vana vaMwari vakatenda kuna Kristu Jesu vane chisimbiso chaMwari pavari. We are designed for dangerous territories. Mwari kadesignire kavakatita naMwari Mweya Mutsvene ari matiri. Hatina kugadzirirwa materitory akachipa, but takagadzirirwa materitory anotyisa. But isina Mwari Mweya Mutsvene ari matiri, tisu vacho vanotyisa. Satan unoti kuna Jesu, ndipfukamire ndikokupa the kingdoms of the world. Satan ati ndakabata nyembe dzepasi, ndipfukamire ndinokupa. Paul oti atirwi nenyama neropa, hazina machinda nemweya muchadenga. So Mwari Mweya Mutsvene hatina kupa mweya wekutya. Mwari havadi vanhu vanotya. Ndinofara nemurume anonzi Moses, wanga ane mukoma wake Aaron netsvimbo chete, akapinda mune murume wenzi an earthly god Pharaoh, achikakama mashoko asingabudi, nganga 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 nganga
opposite katonga kuri yake mu royal family, but anoenda nesimbo yake nomukoma wake, but anoziva kuti ndina Jehovha wakanditakura. Onde kuna Farao cheuri mambo unotyisa sei, handine ine yangu nesecurity awinayo, but chandatumwa naJehovha Mwari ndiri kuzochita, tendera vanhu vangu vaende. Farao rinoti kuti tinotenda Mwari kuti Mwari vakamusimbisa akasvitsa shoko raakasvitsa. David even achipesana Goliath, Mwari akati muende. Madzikoma akatukwa 39 days, mangwanani masikati nemanheru kungaurumwa mapiritsi na Goliath. Mwana waIsraeri muende. Varume abva kumba vachioneka madzimai kuti tenda kuhondo, vachitukwa mangwanani masikati nemanheru, hondo vata. Ndinototenda kuti mukembi momati vari mafaction vanofera mahara. Waona here masuro tenda kutaura zvimwe masuro. Murume aiti unofira mahara taurira David ndokumbotirirawo baba. Halo, kungotirirawo baba zanzi nanoona kuti madzikoma ari sei agarisapo nevakamanya kakasvika tivadhiwa naGoliath. Many people vari pano takaona maburdens tisingazivi kuti mukati meburden there is a door to our breakthrough. Some people see David running to Goliath to be killed, but he was running to be a king. Vamwe vanoona opportunity, vamwe vanoona nhamo. So David anoti ndinouya kwamuri nezita raJesu, raJehovha Mwari wandinonamata. Akarova Goliath. Goliath akawa. Bhaibheri taura maroto akawira nemberi kuwana kufesi. Ini pataigwa kwedu kugujaja kuti ariwana zvibhakirani napandakamborohwa pandakagwawo ndasinganyanyi zvokurwa, but pandakarwa pese ndikakurirwa hapana pandakarwa nechibhakirani ndikawira mberi. Ndairohwa ndichita manhebe game kumberi kwaGoliath kwaonekwa mukarume kaane shift ende kanga asiri karume nje yatori hofori because kwanoiswa umwe nenda mberi kweumwe munhu mukuru kwechampion wakumbofambukisha. Halo, hakungoindwi Goliath. David haana kurwa zvihondo zvideke zvemurume ayamberi ukaziva target ndi Goliath. Ndoda kurova ndikamurova iye zvapera. Saka haana kurwa zvihondo zvidoko nemurume ayamberi. Kune vanhu vaKristu vanorwa zvihondo zvisizvo, kurwa zvihondo zvidiki. Vanoona vanhu vari vavengi, vachiona vanhu vari vana Satani. Muvengi wedu ndi Satani, Diabolos, ndiye watinorwa naye. Ende patinomurova achigemuka unowana zvikwambo nezvidhoma zvake zvese zvinovapa moja, because uyu paakava nemberi ndotenda kuti wakandowira chiya nobva vafa vose. There is no need to was to speak, but David was courageous. Even my brothers akati kwamini muri kundofa vakatomayidzana madzikoma akangaita kuonozanzisana unembe polisi tinorwa polisi toshasiyani iwe sikachatenga ng'ombe dzitourayani vatoti wafera waenda. But the same people ndivaona Goliath awa ndo vakatosunda David kusapa mafudza ndo ndoteerana naye mfana wangu asikaimoti makwai mashoma wasiyana. Ladies and gentlemen, kuchengetedza nhaka yedu ziva vanhu vekufamba navo, ziva vanhu vokudini vokufamba navo. If you associate yourself with the dogs, you will learn how to bark. If you associate yourself with the frogs, you will learn how to jump. But if you associate yourself with eagles, you will learn how to fly. For X has no business dancing with the storms. Mazikoma wataka kumkuza mfana wedu
vachikusa fanazvita vamusavashora vade zvakadaro. Even mukubudirira kwa even Jesu chaiye achivingwa neami ichiuya kuzomutora. Bhabheri shoko raMwari rinondinakidza, rinotaura pamusoro pekuti 500 soldiers dzakauya kuzotora Jesu zombata ari muGetsemani, iye ane 12 disciples vakavata vachirova hopeso nemagwiriri. Jesu achiti nguva yangu yekupedzisira vanhu vakarohwa nehondo 500 soldiers. Ngwavenakura John Jesu vanoti munotsvagani? Ati 500 masoja. Kandi Jesu kandi ndini zvinonzi pakawa munhu. Ndamona umwe pamwe prophet paTV waiti vanhu muchechi akadai so vanodini wa akadai so vakati zvinonzi pakawa munhu. Ndomba Jesu amira kuti vamukedza kuti mukai ndati muri kutsvagani kana ndomba mumatirega kutaura muri kuwadzisa. Saka hatina kupiwa mweya wekutya. Jesu ari matiri Mwari muyamutsvene ndiMwari vanotisimbisa kuti tibatire Mwari basi. We have freedom from what? Kana munhu achitungamirirwa naMweya Mutsvene hapana chokufunganya zvake. Zvekare munhu anenge aine peace even in the midst of the storms of life. Pakati pemafungo anosimuka iye munhu anenge ane rugare. Mwari Mweya Mutsvene vanopa munhu rugare. Philippians 4:6-7 inoti musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera pamwe chete nokuonga. Zvino rugare rwaShe runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mifungo yenyu muna Kristu, charinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Jesu Kristu. Galatians 5:22 inoti zvino chibereko chomweya ndirwo rudo nomufaro. Hello. So pana Mwari Mweya Mutsvene pane mufaro. Even zvinhu zvisina kumira zvakanaka, pana Mwari Mweya Mutsvene pane mufaro. Vamwe varanda vaMwari vakati vasungwa vakatanga kungoimba ndakagwirwa nemichezo ndakate njema dziripo tikatarisa jere nezvitina zvakavakwa kuti shamwa ayayaya pabudiki, but ava varume vakaimba vakarumbidza Mwari even vari mukati mematambudziko. Mukazoverenga pane imwe nguva pane imwe ndima iri kuna X zvinonzi Mwari vakavhura masuo, mutuma Mwari vakuvhura masuo. Ndodenda inide vanga rimwe timu raivapana suo rinoti vhu, mukadzi naisa sekari mberi kudhumana padhoo kuri kumanya kuti ratovhurika, vati vakaranga vakarelaksa. Vana Mwari Mweya Mutsvene they are stable, vakadzikamira. Mabasa avapostoli chapter number 17 indoda kuiverenga verse number 5 and 6. Acts chapter number 17 panotaura pamusoro paPauro naSilas paTesalonika navazhinji vavaGiriki
vainamata Mwari navakadzi vaikudzwa vazhinji. Asi vaJudha vaiva negodo, vakatora vamwe varume vakaipa dzaiva simbe. Baba ngonakidza hanzi dzaiva chi vakaipa. Vakaunganidza vanhu vazhinji. Sorry. Verse number 5. Asi vaJudha vaiva negodo, vakatora vamwe varume vakaipa dzaiva simbe, vakaunganidza vanhu vazhinji, vakakanganisa guta, vakawira imba yaJasoni maiva naPauro naSilas, vachida kuvabudisira kuvanhu. Vakati vachivashayiwa vakakatira Jasoni nedzimwe hama pamberi pevabati veguta, vakadana vachiti, ava vakanganisa nyika yose, vakasvika napanowo. Ndinoda vhesi number 5 kune rechirungu inoti, but the unbelieving Jews were aroused to jealous, and getting hold of some wicked men, ruffians and rascals, and the loungers in the marketplace, they gathered together a mob, set the town in an uproar, and attacked the house of Jason, seeking to bring Paul and Silas out to the people. But they failed to find them. They dragged Jason and some of the brethren before the city authorities, crying, "These men who have turned the world upside down have come here also." Vanofamba naMwari muyamutsvene zvinonzi vakanganisa guta rose. They have turned upside down the whole province of Asia. Varunga kalai ngokubonga naMwari muyamutsvene unokonzeresa. Hello. Yes, vakanganisa province yose. No reported, they have turned upside down the whole province. Hello. In chapter number 8, yodara pamusoro pa Philip nomuranda weCandace. Zvinonzi akamuona achirava magwaro, but akanga asinganzwisisi Mwari. Vakati mutumwa waMwari mweya mutsvene akati enda unomubatsira. Ina handizivi kuti waitaura sei Mwari, but ndoshurawo kuti ataure kureformed. Handizivi kuti waitaura sei kuti burukira kumunhu. Bible shoko raMwari rinoti, Acts chapter number 8 verse number 39. Zvino vakati vachibuda mumvura, mweya washe ukabvisa Filipo muranda, akasazomuonazve nekuti wakafamba rwendo rwake achifara. Asi Filipo wakazowanikwa paAzoto, apota nyika achiparidza evhangeri pamaguta ose kusvikira paKezarea. Ava vakati vachibuda mumvura, achipedza kubhabhatidzwa, achizama kupukuta, mvura yanga yawanda kumeso, ndokuona kuti munhu hapasina. Wanga atova Azoto kuburikidza naMwari muyamutsvene. Acts chapter number 5 verse 12 to 20 yobva yataura pamusoro pekuti mabasa makuru aMwari akabatwa nevaranda vake, kuti even varwere vaiuyiswa mumastreets mumvuri waPeter uchiporesa. Mwari vakaita mabasa makuru, varanda vaMwari vakavharikwa, vakasungirwa evhangeri. But Mwari nobva vapindira. Chapter number 5 Acts verse number 20. Endai mumire mutembere muchitaura kuvanhu mashoko ose eupenyu ubwu, this life. Verse number 28. Varanda vaMwari vachinge vazowanikwa vabudiswa naMwari nesimba rake. Zvinonzi muprista mukuru akabvunza achiti, takakurayirai zvikuru kuti murege kudzidzisa nezita iri. Zvinotarisai mazaza Jerusalema nokudzidzisa kwenyu, muchida kuti ropa romunhu riuye pamusoro pedu. Vaishangozi. But pandinofarira nepanonzi takakurayirai zvikuru kuti murege kudzidzisa nezita iri. Mukaverenga muchienda mberi, even verse number 40,
vakamunzwa ipapo vakati vadana vaapostoli vakavarova vakavarayira kuti varege kutaura nezita raJesu. Chavakarambidzwa hakusi kutaura pamusoro paJesu, but chavakarambidzwa is to preach in the name, in the authority of Jesus Christ. Nekuti anorarama ari muauthority yaJesu, there is no need yekuti Jesu kana kuri mweya tsvina hazvidi kutaura kuti nezita raJesu, but your presence, because una Mwari inokonzeresa usina mashoko awataura. This life. So Mwari mweya mutsvene madzangu wakauya kuzotitungamirira kuti tibate basa raMwari tisingatyi, tinoparidza evhangeri shoko raMwari. Nhaka yatakasiyirwa Mwari mweya mutsvene anogara mumukristu wega wega akatenda kuna Mwari. Unesu shamwari padzisingapindi nesu, unesu hama padzisingapindi nesu. Mwari mweya mutsvene anesu nguva dzose. Mwari vatibetsera madzangu, Mwari mweya mutsvene vatitungamirire vabate upenyu hwedu. Chimwe chanokura pamusoro paMwari mweya mutsvene, pamusoro penhaka yedu yaMwari mweya mutsvene anogara mukati medu, hechi ndechekuti anounza inonzi discernment, kugona kunzvera. Exodus 16 verse number 16 to 18 inotaura pamusoro pemwe musikana akanga ane mweya wakaipa wokuuka, but vaanoona varanda vaMwari vanotanga kuti ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzira evhangeri yazvokwadi uye vanokuradzai nzira yoruponeso. Musikana iye waitaura chokwadi, waitaura reality, vari kuparidza zvokwadi, vari kutaura pamusoro penzira yoruponeso. But chinhu chimwe chete ndechekuti the message is right, but the spirit behind it is the problem. Ndotenda tende kwa kuri kuchunga pamuseke munoparidza zvakadai enda katombowa pulpit kutora zvokwadi, hapanga ine mweya tsvina pamunhu unodai. So ndiri kuti Mwari mweya mutsvene kana vakugara mukati medu vanotipa even mweya wekunzvera, mweya wekunzvera. Zvinonzi wakaita izvozvo kwemazuva, but muranda waMwari pakupedzisira unofinhwa nazvo obva adzinga mweya wetsvina unobva waenda. Ndiri kuti vakomana nevasikana, kana tichifamba naMwari mweya mutsvene, Mwari mweya mutsvene vachititungamirira, unogona kusikana even mukomana kwaye oro mukomana ari wrong. Aona chinhu chinosikana chinokura chichidzira sa. Mwari mweya mutsvene vanobatsira. Hello. Yes. Unokubatsira even to search matter. Ndavagoridhe harisi pachenaka rakaputirwa nomurakwani nechii nechii. Ndinotenda ini kuti kana Mwari mweya mutsvene vachikutungamirira vanokubetsera kuona zviri kuseri. Halo, vanasikana muri pano? Yes. Vamwe vanoda kuroorerwa nevarume nevana vavo nevanhu vane mari inooneka ipapo, because iko zvino kuroorwa kwamwana chinobvunzwa, asi Mwari chinobvunzwa idumbu. Unozotigutsa here unei? But zvinoda vanhu vanogona kuona zviri kuseri. I always give the testimony ya upenyu hwangu. Ini ndakanga ndiri rombe rekupedzisira. Ndinipinda pamasviko pamucheka, ndine rimwe zitirauzi rangu ranga riri zibhegi so, rakakura nemwebhegi yeblack. Mudzimai wangu akandida ndakadaro. She was able to scan and to see where gold is. And now she's enjoying the goodness of the Lord. He can testify. Vanamai masvika vari pano, vanababa masvika vari pano. Ndine rimwe shangu yanga yakapera divi so. Yachava ndaibhalanza sei kwamazuva iwawo. Vati Mwari ngaongwe. Saka kana Mwari mweya mutsvene vainewe vanokupa meso ekuona. Hello. Yes. Hagari wakachema avisodzi
akachururuka kwete nokuti tsime rakanga risipo but akanga asati asvinudzwa. Even as a nation Zimbabwe, we have to be led by the Holy Spirit of God. The solutions of Zimbabwe are not in Iraq, neither are they in UK or USA. The solutions of Zimbabwe are here in Zimbabwe. Tinoda Mwari mwamutsvene vasvinudze vanhu tione zvakavanzika. Ndosaka mipokoda chiri musandidarika mweya mugondisvinudza kuti zviya Mwari zvamakandipa mugondiratidza. Ruchema tsime riripo, padhuze riripo. Toda kusvinudza naMwari mweyamutsvene tione maopportunities atinofanira kuti tione zvigotiitira kunge zvakanaka. So Mwari ngabetsere chechi apa titende kutungamirirwa naMwari mweyamutsvene atisvinudze tigone kuona zvakanaka zvaMwari. Padaverenga apa zvinonzi muna Kristu, that's our position, that's our residence. Ndio patinogara muna Kristu, in Christ. Ndio matakaropafadzwa nekuropafadza kwose kwomweya. Ndinofarira ndima iri kuna vaEfeso ikoko inotaura pamusoro pekuti kune vakatenda kuna Mwari takagara pamwechete naKristu. We are seated with Christ. Ephesians 2 verse 5 to 6 says, even when we were dead in trespasses, made us live together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Christ says, so since we are seated in Christ, takagara pamwechete naKristu, kureva kuti takafa pamwechete naye, takagara pachigaro chekutonga pamwechete naye. Upenyu hwandinorarama kuda kwaMwari ndiko kunoitwa sezvazviri kuitwa kudenga ndezvinofanirwa kuitwa pano panyika. Umwe muimba akazoti, let the world see Jesus in your eyes. Kana uri mwana waMwari anofamba mukingdom yake anotungamirwa naMwari mweyamutsvene, vanhu vanofanirwa kuona Mwari pese patinopinda. Hama dzangu zvinoreva kuti even patiri kurarama tiri mukati mehondo yatiri kurwa nayo, chinhu chimwe chatinofanirwa kuziva ndechekuti our enemy the devil has been stripped, shamed and subdued. Satani wakakundwa paKalvari naJesu Kristu, kureva kuti nesuwo maari muna Kristu takakundikwa. So we fight from victory, not for victory. Already kana wakatenda kuna Jesu wakatomira mukukunda. We are not trying kuti tikunde, but muna Kristu takatokundirwa. Nemakaye Colossians 2 verse 15 inoti Mwari he disarmed the principalities and the power that were ranged against us. Mwari wakakunda simba rose ra Satani pamuchinjikwa. Paul kuvaRoma obva vazati pazvinhu zvose tiri vakundi nekupfuurisa. Saka takakundirwa hama dzangu. What is our part right now as Christians? Our role zvatinofanirwa kuita is to enforce our victory. Hello? Yes, is to enforce our victory. Kuudza situation zvinofanirwa kuti zviitwe nemakaenda kuti Kristu wakapedza basa pachinjika. Asi hatigoni hama dzangu kana tisiri muna Kristu uye tisingatungamirwi naMwari mweyamutsvene. So hama dzangu tiri muna Kristu. Number 2, ndataura pamusoro pamweyamutsvene. Number 2, nhaka imwe yatakasiyirwa, ndataura pamusoro pamwari mweyamutsvene, takasiyirwa an open door to access
the treasures of heaven. Takasirwa mukana sura kashama rekugona even kutaura na Mwari. We have direct access to God. Patestamende ekare kwainzi mupurisita mukuru waipinda mutembere kamwe chete pagore on the day of atonement. Rero zvinhu zvavanhu saka vanhu vaindirwa, vanhu vachishandirwa. But this new covenant yatiri kuoperate tiri, Kristu wakadambura mucheka kuti whosoever anotenda kuna Mwari anogona kuaccess the Holy of Holies, anogona kupinda panzvimbo tsvene-tsvene yaMwari kuburikidza nomunamato. Muri chambere isina kuita theology. Aro? Yes. Asi makatenda kuna Jesu. Muri pagwenzi makafugama. Muri ndi Mwari nokupenzai. Mashoko yakatarangana kune mabako ekumachiri. Ndinokupenzai Mwari. God answers prayer. We have direct access unto the Holy of Holies. Kupinda mu Holy of Holies hasine kuti uri kumtsetsere kana kuti uri pai kana kuti uri kutenga magetsi kana kuti uri kutsvaga hundi. Anytime anyhow unopinda munzvimbo tsvene yaMwari. Yes. Vanangoya kunamata basa wangu kune pressure ndikati unongowaso ndinosonowa mudumbu wopinda muchimbuzi chekubasa wogara wotanga kufamba nazo. Father God, I want to thank you. Father, I want to thank you. Wapeza woflasha. Anytime unotaura na Mwari takapiwa direct access, whether une mari kana kuti una mari wakadzidza kana kuti una kudzidza, unogona kutaura na Mwari at any given time. Zvinhu zvomweka hazvinei nekudzidza. Ndozvaona kuti profesa anorewa nemuchembere akagumira grade 6. Saka zvine mbuya kuti makadzidze mukataura naMwari zvenyu zvinofamba. Halo, isu takaita hermeneutics amadzangu, tikaita dogmatics, tikaita pneumatology, tikaita demonology, tikaita neology nemalogilogy ose. Asi ndogona kusanzuka naMwari. If my relationship with God is bad, chamba iri kwamba kukunzi pane kumva kana mfundzisa pakubiku ichijuka naMwari. Halo, tikune direct access amadzangu. Taura naMwari wherever kwaunenge uri. Kana dambudziko rauya, taura naMwari. Yes. Taura naMwari. Kamwana kanangofingika mudumbu. Bata dumbu iroro mai. Uliwo mudumbu dzikama. Nezita raJesu. Dzikama. Wotokubona kuti ziri mbuni za mari manyoka ada kumira myari iwa nyoma nyoka. Dzikama mbuni si ndiro testimony Mwari wakanaka, mwana akakura ipapo. Why Mwari vedu vanopindura munamato. Mwari vedu vanotinzwa. Saka musa hapana munhu ane excuse yekutadza kutaura naMwari. Taura naMwari anytime. Mwari ngavo. Zvino mazuva iwawo ndomuna vaprista vaitozvipiga chaiko. Ndakumboenda nemunamato yavanhu. Magaya vakazenda naye iri mubhegi research. Ndizvida so ndipinda muHall of Holies. Ola kuti tembere yekare yanga yakavakwa tusanje nextende kuti yaiva nemakamuri kwanzi kamuri nderemadzimai iri nderechini iyi nzvimbo yakadai ndeyakadai. Saka vana mai manekwa megara nekwero isu vanagogodera vana baba tonda patinogara.
ndonde vasiri mukomisi dzerangano huru vaane koti yavo ngavongwe mwari uyu ngavongwe ndosaka pauro akazoti madzimai musataura muchechi musataura muchechi munobvunza varume venyu kudzimba iwe urume makai muchechi mavane basa vakadzi vamatangopinda mutembere vachibvunza kuicho chii ndaionera icho chii vanhu vanotaura muri kumba wabvunza varume venyu chiya chachiri chii chiya chachiri chii chiya chachiri chii vamoda vakadzisaka makarambidzwa kutaura muchechi aiwa muchechi mamataruzha yanga yarikondeswa yanga iri situational chechi mamanyangadza muru vari maubari kuunobvunza zvavana kuti vatora bhora timu yako yakabayiwa yakaryiwa uchiona kuti panapo takarohwa 1-0 nemadira ndeda chelsea mudzimai akubvunza kuti saka yakapfeka yepingi ndiani woti ndirefu unotaurawo zvinerudo ndorefu mande koyo nomaende koori yo lines mone kona manamba 210 vaviri uyo ndowekupi ndopeza kuti aiwa mai ndanyara ndamuchechi mamedaruza kuti mwari ngaawongwe jesu kristu wakadambura zvese hakuchina mudzimai hakuchina murume hakuchina wakasungwa zvine wakasunungurwa tese tine access in the holy of holies direct access saka kuti ari padii nekuti denga rakashamira ino ya handisi kuti musauya kwatiri vafundisi uye kwatiri tine imwe ofisi yatakatakura asi uripa unoza distance yako yekundobata mufundisi kana kuvafonera nenetwork iriko mazuva ano but yedenga ino mwari vari online every now and then taura namwari wako taura namwari usada kushandirwa taura namwari wako the lines are open 24/7 hello uchukabondoka ndakataura kanchipadza pamusoro peparendi kurera vana nchiti unoona kuzvikoro zvemumadhorobha vana vanoperekedzwa chindoziva pagedhi chimwana chechane mari kunetsa ndechokwadi yakainzi bitanesi mufundisi wangu atoreva pa ini ndapedze kwangu azvambuya zvakanaka mwana anga ndoda $3 yemajigisi nechakati mai oboda haina makabitidza nomwana wachikurumba zvinonongoita kuzuyiwa achidiwa naye kuve asvika padhoro kuti apinde kuchikoro mwana ndikuma mari yangu musorosa baba chinda achipinda muchikoro eparent anotya mwari anotunga muri vana mayamutsvene you bless your children there is parental blessing yakazoona mwari pamusoro may God bless you my child famba zvakanaka mari angu hanina asi may the grace of God be upon you my daughter mwana oenda halo even though mwana afoira ripoti ravo yarakapiri kukaurema idofo rakamuenema amwe ndakavarira mwana anotukirikwa dzinza rose ibaba you know in life vanhu vakaropafadzwa zvakasiyana the education system yemuno muafrica inoita sekuti they measure the competence and effectiveness yemhuka dzose nekukwira mumuti hove haina simba mumuti ine simba kana iri mumvura so african education yekuti kana usina pasa form 4 hakuna kwaunoenda
tinavo vanotamba bhora vanodzingira debwe vachiripinza pakati pamaporo matatu anokora mari inotyisa. Hello? Then unopa 500,000 pounds per week ukaiverenga kumaseconds yeminute imwe munhu aikori yeminute yemunhu ye ndozvoitama saka ndiri kuti hama dzangu madirect lines they are open uyatitaure namwari nguva dzose zvaisagoneka asi jesu wakatigonera. Number 3, second to last, chatakavanirwa nemunyasha namwari, it is the word of God. Tingonzari padiunoti taka shoko ramu ndati tina mwari mweya mutsvene ndikati masuwa akasama nhaka yedu tikasirwa shoko ramwari. Hey, the word of God. Ayayaya. Hanzi rinocheka. Takasiwa shoko ramwari. Mabasa apostle chapter number 320 verse number 32 inoti. Zvino ndinokuisai kunashe neshoko renyasha dzake, iye une simba rokukuvakisai nokukupai nhaka pakati pevakaitwa vatsvene vose. And now brethren, I commit you to God and I commend you to the word of his grace. This word is able to build you up and to give you a rightful inheritance among all God's set apart ones. Panda barikunzi hama dzanga Paula ataura nekereke uri kuti yeba Efeso dokisa maoko amwari uye ndinokisai mushoko rake renyasha, iri shoko ndiro richakuvakai nokukupai nhaka pakati pevasanangurwa vamwari. Saka ndiri kuti mukristu ngaagare mushoko. Mukristu ngaagare mushoko ramwari, ndomaka mune zvivimbiso zvose zvamwari. The promises of God. Dziri mushoko. A wordless Christian, mukristu asina shoko, unosundwa nemhepo dzose, tossed to and fro. And unoshamira dzidziso dzose. Ive chero dzinobva muroma Satani. Chero munhu wamwari ndosaka makaona gumbu rakapedza vakadzi. Ndozvangoti ndokisa kuna Satani kune vhesi andabvunza vamwe vafunzira tinomboreveka nokuti munhu akadai kana achinge adamise mumaoko aSatani sagumbo rangoti ndandati muye kuofisi ndinokadza munhu ndokisa kuna Satani zvakati munhu vanhu vanoshandiswa. Why havana shoko? Shoko ishoma. Havana shoko. Mushoko amadzangu ndio munhu matinovakwa chiKristu. Mwari mutsvene varipo. As we need the word of God. We need the word of God. Shoko ramwari. So, kuti tireke kungochuchuriswa tioneswa nhamo nenyika ino. Wetigare mapromises amwari. And the promises of God, they are yes and amen. Uye mwari watinonamata anosvinurira shoko rake kuti arizadzikise. Makamboverenga here mwari vachindira kutsvaira vana vaIsraeri vose nokuti vaita musikawa. Mwari nobva iwe Moses ndiwo anoda kusiyira kuti ugozoenda rudziwe asi mosoda kuvatsvaira. Ende andiri ndati mwari munoona vanhu vapera. Vane musikawa. But intercessor Moses nodaiwas. Odzosera mwari shoko rake. Vanhu vedzimwe ndudzi vangazoti kudiko. Vanoti mwari uyu wakavirisa vana vanhu kuti vauraya murenje, imi makati muchabvisa vanhu kunyika yeIjipita mondovaisa vanhu kunyika yechipikirwa. Zvino vedzimwe ndudzi vanoti Jehovha wakakonewa. Rimwe bhaibheri randakaverenga roti and God repented.
roda exegesis vafundisi. Mwari akarega kuita zvaakanga achida kuita kutsvaira vanhu nekuti pamira intercessor asingazvifungi anofunga vanhu. But chakakonipinza Mwari haasi mashoko aMoses akawanda, but Mwari wakadzoserwa mashoko ake naMoses. Hamangautinogona kunamata Mwari muri popo chanzimbi nekati mazimbi vari makazodai makauma somupimbira. Mwari vanopiswa neshoko ravo. We have to pray the scriptures. Mwari vanopiswa neshoko ravo nekuti vanosvinura shoko ravo kuti varizadzikise. Vana veshumba vangaziya vati kwateva Jehovha nekuvatadza nefiriji isina kana chinhu. Jehovha Mwari makavimbisa mushoko renu mukatitarisa ndinoenda newe kwose paunoenda. Saka mufundisani monyori pastatus kuti chero mukagwa neni kune ngirozi dzinondigwira kunyora pastatus handipedzi nguva njira. Akandituma akatendeka, akandichengeta, akanditungamirira mukuenda nemubasa raakatidanira. Uzonowa kusi kuhwana vatendi pamastatus nepawhatsapp. Tine iye akatanga basa matiri akatendeka kuti aripedzisa. So we have to be grounded in the word of God. Umamnyori anoti a life regulated by the word of God produces spiritual stability and growth. Paul panoruti ndokusai mushoko rama ndio rinogona kukuvakai, rinogona kukubuildai. Amadzangu kana tikanzwisisa shoko raMwari nekukura kwenyasha dzaMwari muupenyu hwedu, tinoramba tiri vaKristu vane midzi dzakasimba. Even chero mhepo dzeupenyu dzouya tinoramba takamira takasimba. Martin Luther oti, the gospel is like a caged lion. It does not need to be defended, just to release it. Martin Luther oti shoko raMwari rakafanana neshumba ine zhara iri mukeji. Hazvidi kuti uidefende, isunungure ipinde muvanhu ipedze vanhu. Iyo pacharo rozvimirira. The word of God. Mukristu ngaagare mushoko. Uchini ukachekwa nebanga risede kubuda ropa panobuda soko. Fundisi muri kuti ndiri kuti Stephen achirohwa nedombo ari mudhikoni akatendeka. Dombo richirowashaya, dombo richirowampimbira. Wakagona kutora mashoko kuti Mwari varegerere nekuti havana chavanoziva. Kuti ndaona Mwari nemwanakomana waMwari achirohwa kusvika afa. Kana mukaverenga vadzidzi vekutanga mutsvakurudzo nezvimwe zvinyorwa, kafiro kavakaita kairwadza, asi nechikonzero chekuti vaitungamirwa naMwari muyamutsvete havana kuramba kuenderera mberi nebasa rashe. Shoko raMwari rakanga riri mavanhu. Yes, shoko raMwari rakanga riri mavanhu. Ndiri kuti mukristu murwi mukristu namata shoko raMwari. Taura mapromises aMwari, taura zvivimbiso zvaMwari. Ziva kuti Mwari vari kuti izvozvo hama dzangu zvinosimudza kutenda kwedu, nekuti kutenda kunouya nekunzwa, nekunzwa chiko shoko raMwari. Uya tigare mushoko. Vaefeso chapter number 6 verse 17, torai ngowani yoruponeso nomunondo womweya iro shoko ramo. Torai ngowani yoruponeso nomunondo womweya iro shoko raMwari. So anonzi mukristu uya tigare mushoko raMwari, uya titywe shoko raMwari. Satani unorwisa kuverenga kweshoko. Ukada kungoti nhasi ndinoverengawo, maybe zvangoitika kwandiri ini waiti ukamuka so pakati peusiku ndikaenda paWhatsApp simba raiuya chiona zvimakikiki zviri murori zvichinji nezvimaforward nemadzi zeremo. Motobata bhaibheri kudai dzouya nesimba.
tigare mushoko raMwari amadzana uye tinamate shoko raMwari. Kana wakunamata shoko raMwari, praying the scriptures, chidzorera shoko raMwari kuna Mwari. Psalms 119 verse 105 inoti shoko renyu mwenje nechiedza panzira yangu. The word is a lamp. Ndochi mwenje unotivhenekera chiedza panzira yedu. So hama dzangu kana tine shoko raMwari ndo mwenje unotitungamirira. Psalms 119 zvakare verse number 11 yobva yati ndakaviga shoko renyu mukati memwoyo wangu kuti ndirege kukutadzirai. The word of God. Mukristu gara mushoko raMwari. Kereke paBheria yaiti kana shoko rakinge raparidzwa zvino vaienda vachindovhura magwaro vachiona kuti izvi ndezvazvokwadi. Mwari ngaabetsere mayuto ekwedu. Mwari ngaabetsere vanhu vaKristu vana baba nana mai vari pano. Uyai tigare mushoko raMwari. Ndo rinogona kutivaka. Mwari Mweya achitizarurira zvakavanzika zviri pashoko raMwari. Hama dzangu, upenyu hunobva hwadibva shuka, hunotanga kutapira nemhaka yei tine shoko raMwari. Nekuti kana munhu asina shoko raMwari ndo zvamunozoona varume vakatumwa kundosora nyika yeKenani. Joshua and Caleb vanga vakabata mashoko rokuti Mwari wakativimbisa kuti ndichakubvisai kunyika yeIjipita ndikuendesei kunyika yechipikirwa. Saka uyayembo kundotora nyika iyo. But vamwe varume vaiti isusu kana takazvitarisa takatakaita semhashu. But Joshua and Caleb vakabata mashoko raMwari. Mwari zvakavimbisa hamborei nhema. Nyika tinogona kundoitora. Ndio saka ava mhiri unoti give me this mountain, ndipei gomo rangu. So tinogona kuclaim even my blessings aMwari kana tiri mushoko rake. So hama dzangu, Mwari vatibatsire sechurch titungamirwe naMwari Mweya Mutsvene. Kana tatungamirwa naMweya Mutsvene tokuchidzira even zvipo zvaMwari Mweya Mutsvene zvaakasambatira. Togona kushandira Mwari. Ephesians chapter number 2 verse number 10 inotaura chiri tiri simbi dzaMwari. We are God's masterpiece, created in Christ for good works. Pane mabasa akanaka tinofanirwa kuti tiite. Haichisivi nguva yekududusa, but yava nguva yekumira tichitungamirirwa naMweya Mutsvene. Shoko rake tinaro, tine direct communication nedenga. Hama dzangu, we're gonna turn Zimbabwe upside down with the gospel of Jesus Christ. Hey, tiri vashoma. Hey, with number 2. Pakubika pandinomboitawo ndiri kumba kwemungu washoma. Kana uchibika mutakura wenyimo, hapana paunotora shanga yoga yoga uchitora soti uchizodzera ukani. Hakuna. Unongogadza hari weza mvura wodziisa idzo nyimo wotora soti wongokanda. Iyo soti yega nemvura inonavigeta ichipinda pano kuti zvokwadi nepapa yasvika. Nesu vaKristu kana tina Mwari Mweya Mutsvene hazvinei nouwandu, hazvinei nokuti takamira sei. Varume vakatanga kuenda nevhangeri vakanga vasiri varume vakawanda. Only 12 disciples. They invaded the Roman Empire with the gospel of Jesus Christ. Paul akakonzeresa vakavasina kuwanda vanhu vaitungamirwa naMwari Mweya Mutsvene. The Roman Empire yakasvika payakapfugama. Hello. Yes. Mwari vakaona kuti Paulo haangazowane access mupalasi. Vakati mwanakomana wangu Paulo, njema ndio taxi yako yekuenda mupalasi. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura chiti Paulo unoti izvo zvose zvakandiwira imi muchiona senhamo kwandiri zvakaita kuti ivhangeri riende mberi. Halo. Nemhaka yei? Nekuti wakawana nguva ive nekupinda mupalasi uko kwaitendo mazuva
reasoning nchakuti ndezvamawana Jesu ari mwana mudiki airizana nemadhara vaingotove nechitiso chinyuwana wangoona chinchinyuwana ngaataure tiho kuti chakamira sei. So Paul unobva apuwa mukana akati handidi kutongwana ndinobva adini achichinjanisa madzimambo obvunzwa kuti zvidavira Paul hana imwe daidzi yaipa akanga ari masikati makuru mambo Agripa. Ipapo ravaona chiedza chakandipenya chadarika chezuva ndingaoda vakuparidza zondatonita mukristu unenguva ndandikwete mimoka yose vari kuminzwa ishwa asi kwete njema idzi asi shoko raMwari. Halo, awana access yekupinda mpalasi. Mwari wedenga ngaabatsire checha vyatitumamirwa naMwari mweya mutsvene. Kana tatumamirwa naMweya mutsvene tinoziva kuda kwaMwari uye tinoziva kuti pandakaiswa wereva kwandakaiswa naMwari I have a role to play. Hazvinei kuti takawanda zvakadini but even ndiri munhu mumwe chete with Christ we are a crowd. Halo, mune vadzidzisi nematicha sindemakoto Mwari ngavo izvi mati akadzidzisa nomete matewe waibva newe grade 1 dzimwe nguva yaitosvika newe grade 7 une mwana wechikoro kubva na 7:15 makuseni achienda kumba na 4:30 woya kuchechi uchichemera pulpit andirawo pulpit ndine shoko rakauya nedenga but Mwari in his wisdom akakupa pulpit yeklasi chakungoudza vana kuti mwana akabva kubudo munhu akabva kubudo homo sapiens but God in his wisdom he gave you a pulpit where you have to share the goodness of God and the grace of God. Uri mwana mwana akabva handisi kuti dzidzisai but wanai nguva nekutaura zvokwaneya Mwari. Ndiri kuti use each and every opportunity yawapiwa naMwari to advance the kingdom of God. As I conclude, ladies and gentlemen, we are tiende neshoko raMwari. As long as tiri pamapapiro aMwari mweya mutsvene, shoko raMwari riri matiri, tine mukana wekutaura naMwari vedu. Uye hama dzangu, tiende hapana chekumirira. Let us tell the world the goodness of the Lord. Tiudze vamwe nhaka yatakawanirwa muna Kristu. Regai chechi isimuka. Tiudze nhaka yatakawanirwa muna Kristu. Mwari mweya mutsvene ngavatitungamirire. Ndikumbira mufundisi chiwewete kana vari pakati pedu pafamba vachiuya kuno mberi. Unoda Mwari mweya mutsvene muupenyu hwako. Unoda shoko rake. Mufaro wedu masuo edenga akashama. Uyai tinobatira Mwari tiri munyasha dzake. Saka kuna une excuse. Mesanga achaone ndima izokwa achaone sipamunoverenge vigai shoko iri mukati memwoyo yenyu. Hama dzangu, tizivise nyika kunaka kwaMwari. Tasava vanhu vekungotemba nekuchema nhamo. Uyai vanhu tive vanhu vanorumbidza Mwari even munguva dzakaoma. Tisava vanhu vekushandirwa. Uyai titaure naMwari nguva dzose. Mune simba mumunamato, mune simba mushoko raMwari. Mwari wenyasha ngavatibatsire. Ndakawana ushe, ndakawana ushe, iwe ungaziwa moyo Mwari muzita raJesu Kristu weNazareta. Imi Mwari makatendeka, Mwari makarurama, nokuti imi Mwari hamunyarari pakati pevana venyu. Munotaura nesu muchitidzidzisa kuti basa renyu Mwari riende mberi.
munoona wakaipa achitikikidzira zuva rimwe nerimwe, asi mimwari munotitaridza pachena kuti we are equipped nokuti mimwari tinemi. Tinokutendai Mwari, tinokutendai Jesu, tinokutendai Mweya Mutsvene nokuti mimwari kana mataura munoda kuti basa renyu riitwe. Tinokutendai Mwari kuti imi Jesu Kristu munoziva kuti pakati pevana venyu vane shoko rokuti kana vakataura wakasungwa unosununguka, shoko rokuti kana mukataura Baba vedu vekudenga vanorwara vanopora, shoko rokuti kana rikataurwa Mwari wedu wekudenga vakawinyana nevakaremerwa zvose zvinopera. Ndiro shoko ramunoti munoda kuti gare naro kuti zita renyu Jesu rikudzwe. Tinokutendai Mwari, tinokutendai Baba nokuti imi Mwari munotaura pakati pedu nokuda kweshoko renyu Mwari. Zita renyu ngarikudzwe, kuda kwenyu kuitwe. Mweya Mutsvene mubate pakati peungano ino nokuti muri Mwari wedu. Muri Mwari vanoziva, muri Mwari vanoita, muri Mwari vanotitaridza vana vavo kuti hatisi vana venyu vemanga-manga, asi tiri vana venyu vanofamba nomweya. Tiri vana venyu vanoti kana vakagwadama hatigwadamiri pasina. Tiri vana venyu vanoti kana tikanamata hatinamatiri pasina. Nyangwe panguva ino Mwari tiri pano nokuda kwenyasha dzenyu kuti vaya vose vanorwara, vaya vose vakaneta, vaya vose vakaremerwa, imi Mwari muvasorodze muzita raJesu, muzita raJesu. Kune vamwe Mwari vasingaitirwi zvakanaka panotaurwa shoko renyu zvino, asi ndinonamata muzita raJesu kuti imi Baba vedu vokudenga musunungure vana venyu nokuda kwenyasha dzenyu. Tinokutendai Mwari nokuti isisitimu yaSatani yokuti panotaurwa shoko renyu unenge aripo, asi ndinomurayira nezita raJesu kuti pano hapana mukana nokuti vana venyu vari kuona the true gospel of you Jesus. Mazvita Baba, takutendai Mwari, takuvongai. Izoropafadzai muranda wenyu Mwari wamunoshandisa nokushandisa kwedenga. Tinokutendai Mwari kuti izomuprotektai nokuti panguva yakadai imi Mwari pamunotaura nevana venyu wakaipa unoda kuzama kupinda pakati pavo, asi kana vari Baba vamunoshandisa Mwari, ndinonamata protection muzita raJesu. Imi Mwari mugopfuura muchiita basa renyu. Takutendai, pfuurai nesu paungano ino, zita renyu Jesu rikudzwe, kuda kwenyu kugoitwa kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Laycluse Creations for all your IT, corporate branding and filming. We do computer maintenance, servicing, networking for schools, corporates and individuals. On branding, we do banners, billboards, notepads, calendars, receipt books. We also do wedding videos and photography. For more information, visit www.laycluse.co.zw or you can call 0772 962 117 or 0715 000 556 or you can call our landline which is 055 401 25. Laycluse Creations, your one-stop shop.